Pamusoro dare ramambo Mutasa, ini ndinonzi David Ganjana. Eh, nyaya yangu yakamira yakadai. 1981 vabereki vangu vakatorwa kuiswa kupiwa nzvimbo mumunda wasabhuku Nyazika. Sabhuku ani? Sabhuku Nyazika. Mati 1981 vabereki wenyu vakapiwa munda, wakapiwa nzvimbo. Nzvimbo vangu vaine kwavo kwaigara muzasi megomo, vakuri kumucheto, vaigara makombwe. Zvadaro ndobva wabviswa ikoko. Wabva wabviswa kuti uyai mukati mune wangu. Zvadaro kwakuchitogara kwakutogara hedu 2005 mai vangu vaibva ashaika. Mai vangu vashaika kudaro ndipo wakabva wauya zvikanzi ah iwewe ibvapo. Ndikati ah zvadidi ndikati ah hazviti kuti ndibvirepo makore acho ndanga ndane 24 years ndiripo ndakutoita kutobva. Ha zvikanzi ah no gara munda takutora. Vatora munda wandisiira makondi angu mairi. It's okay. Sekuti wanga wandisiya kumatungo kwangu kuya gadheni ndandinaro ndikati ah zvinhu zvinogwana. Kwakuchitogara kwakutogara kwakutogara ndiri panzvimbo ipapo. Ah hino kuti ndagara ndiripo ah ndipo ndazoisa bhuku iyo Nyazika. Ndipo ndo akabva atengesa futi kunzvimbo kwangu kumatongo kwangu kuyo. Ndakabva kwakusara kwakuri kwamukuru. Hino ndochididi ndodidi ndikati ah hazvina mhosva. Zvinhu ndini hangu ini munda wangu maponda angu mai negadhi zvinondiitira zvakanaka. Ino tagara kudaro ndikuti ha ndinorarama hangu zvakadaro. Ndipo ndakuzwa zve musi wa 17 September mai akuti arimo kugadheni rimwe rimwe gadheni riripo. Ndipo mai anzi ah mira kurima gadheni irori. Ati zvadidi patanda kuti tinzwise sabhuku haina kuzovaona sabhuku wacho. Ndipo ndaenda kubasa. Ndadzoka handina kuzovabvunza. Ndafunga kuti pamwe sabhuku uchandibvunza kuti ah, ndakazwa kuti wanga unditsvaga. Ndikati ah no. Ndivabvunze ndazviti kuti ndiri mwana wako wari. Ndiwo samai vanofanira kubvunza mwana wangu uchemera. Ndati andanyara. Ndibva ndatizve tagara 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 24 23 1920 2023 ndibva ndarwara ndaenda kuhospital Inland hospital ndadzoka ndikati ah, ndikandipopinda mugadheni kuti zvakamira sei zvakamira sei zvakamira sei vandasvika ah, matopinda munhu matochekwa chekwa mhuti yangu ndakasika pa mune kaponda yangu ndakagadzira imomo karimo mhuti yangu yatochekwa chekwa vane nemapuwa atoiswa ekuzoda kuzogadzira waya ndikati ndandobatwa nehasha handina kubvunza hapana ipapo hapana wakabvunza umwe inge ndo action basi vandatora mapuwa vandaisa kuseri vandavhara panga panga ari kundati ndavhara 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 kotogara vandarima kwavandatorima hangu gadheni rangu soti apo manje manje apo musi wa 17 apo musi wa 17 September ndipo pandakabva ndatsvaka kuti munhu shamwari ndogadzira gadheni rangu kumunda uku ndoni wakudaidza ndikati ah mai enda uzwe kuti kudaidza kunei mai bvaya ndizwe mai akupopota iwe urikupopota kunei kasi kwasi ndadzingwa ndisabhuku sabhuku akudzinga inzvimbo yake hakuna umbo vabereki vako hamumbobvi uye une kwake inzvimbo iyi haimbori yakeba kana mai wake kana baba wake anomborima kunzvimbo ikoko iye sabhuku une kwake nyazika une nzvimbo yake ungaona nzvimbo yekuti kana boundary rane muti wakura kudai handi kuti manje une nzvimbo yake ndibva tati tichiende ikoko Sabhuku pandikati apaitonzwisisa zvazvimbokuda kuti ndigare pai ndiraramewo sei nemhuri. Ndandikuti zve makonde angu mairi negadheni rimwe rangu rimwe riripo negadheni riri rari kuti nderangu ndine mhuri yangu ndinodi ndinorarama kwakuchaenda kumba pavo ah, sabhuku eh, ndauya ndazwa uyu madzinga musenzi wangu imimi maenda kudzinga musenzi wangu sei ndiri panapa ngozi wanonasa kuziva kugara kuti akaita aitira mambo mutasa hatifanira kunga tiri panapa ndingafanira kuti andogara panapa ndivadhoa but kamuitire kacho manje ndakaona kasikacha nditi zvakanaka ah, tataura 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 paya but ah, ini ndakorima ivo vanditi kazi kuti uda korima ndaikwe kana nematatu ndizo matatu maangari maizwi kuti matatu apa angaruta ari matunduru chii changarutaura handizwi chii Kwaparadzana paya paya kwauchidii kutogara ndandovasiya ndikaenda kumba kwangu saka ndiyo nyaya yendaamambomutasa kuti mutigadzirise kuti ndine mwana ukaugadzisira mwana ndine mwana kuda kuti se wana iwe wana wake newana wangu asari waidini waigara zvakanaka neisusu wacho tinoda kuti tigare zvakanaka ngokuti takabvira kugara naatimboni apa kubva kutodaidza kuti chemwana ndipo apa padhuze dhuze but zviri kundinetsa ngezvekuti bata bata zvimwe zvinhu zvimwe zvinhu zvingoita kuti ndisambo ndisagare zvakanaka mupfungwa dzangu ba Sabhuku. Tauraidzwe chichemo cheumwe murume icho. Mufunge chakanaka. Eh, ini ndinoitwa Mishek Nyazika. Nyaya yekutaura murume uyu zvizhinji zvacho ari kutaura chokwadi. Mune imwe mazongopingisha pingisha wake kudai but ari kutaura chokwadi. Saka nhau iripo ndeyekuti zvekubviswa kwavabereki uku zvinhu zvakaitwa nevanhu vakuru handichadzoki ikoko. But mistake yakaitika ndeyekuti wakaenda koiswa mumunda medu. Instead yekuti vanhu vakaoiswa chaungadai vakaoisa mumunda mavo iro. Saka isu taigara kuZimunya pamba pedu papasina munhu. Time yatakazouya tosvika kuda pamunda maugara vanhu. Saka doita wana mbuya. Kwauchigara pasina mbuya zvaita sei kuti mugare apa? Zvikanzi ah ndakazokumbirwa kuti kwamagara kuita kusango uya mugare mukati mune wangu. Ndosaka ndakauya panapa. Kati mbuya une zvamakutonga maku wakadzimba munda medu. Isu tine mhuri tozodii pamberi? Zvikanzi ah ndepekuti kana ndikandarimawo ndione pekuisa chikafu. Ndozoona kuti ndodini asi handisi kugara pano zvachose ndichazobva. Apa tawirana kwaudzoka uzimwe. Patakazodzoka futi tosvika ah patone structure patone imba hombe. Kuzipedza mutauro ya maconflicts akudini akuwanda manje. Saka mukoma wangu akazoti ano zvaanoita paya ndizvo ndakuita zvehasha. Kuti vanhu vabva apa ngokuti ndiko ndavasuda kuti vasuda kubvapo. Ndikati ayi mukati zvehasha hazviti moba pane mutemo. Patakogatsa tega vatadii vatanyarara. Pazvazongoita kunga zvineiwo kutonga kwaMwari mai vake vakabva vadii vakabva vashaya. Saka mai vake vashaya funga papane funga kunga 2 3 months here. Ndopatakazodaidza uyu. Ndikati shamwari uya pano. Ona mama wako wakagara apa zvisiri pamutemo. Izvi mama wako washaika munda ndewedu. Saka mukoma wari kuti sumuka udini ubve panapa. Saka ini namai guni ndikazoti ah mukoma chione mawakiro wangu waita kuti muti wabveka hazvichakodzeri. Kuti adzoke uku kwakwatsakara uku kuchatangira pano. Chiwirirai naye kuti aone pekuti adini pekuti agare. Ndobva tazowirira kuti aoraiti pambo yemakondi mairi anga ainawo chiwedzerai kondi one kubva madini mobva mawirirana ipapo patawirirana izvozvo ndikanyorera pasi ndikamupa tsamba inowitinisa kuti ndo mugano wako hatichakubvisipo ba asi stand iri uko haisisiri yako ba ngokuti takupa pana ndobva takupa bva pa then nyaya yegarden yaari kutaura igarden rekwanyazika ndofunga garden yake raarurima right now e, akapuwa na the late sabhuku nyazika then mai wake ndobva ati izvo garden ndapuwa iri pakaita pajecha hapana kuibva ba saka ndiri kumbira kuti kufanira kumborima wangu garden iri isiri kushanda ba isinzi vanhu vacho vasipo Pavanozouya ndozodini? Ndozovapa gadheni ravo. Saka vaiti vachirima kwavo kumhiri kwerwizi, vachibira kumhiri kwerwizi vachirima futi magadheni ekwedu kunoko. Ah, ndobva tatofamba tingo tiri kugarisana paukama. Zvavisina period. Ndobva tagara, patagara, patagara, patagara. Saka tozoona manje akuchera dhemu manje kugadheni kuya uko. Ndibva ndikati ah, munhu akuchera dhemu uyu ndinozomira mushe here apa. Ndipo takazotaurirana kuti andiwo nyaya inotomamire zvake ndada kutaura nawo mwana nyazika wariko. Tikanzi aiwa mumisei. Ndobva ndatuma mwana. Saka mwana akasvika abva awana mudzimai wacho. Aibva amutaura ndatumwa nasabhuku zvanzi mira ichi zvamuri kuita ipo pa. Mai havana kuuya kuzondiona kana wakaswa chimwe kuti wakabva wangonyarara. Then ndobva wazoti wari wese, ubva wazouya wari wese. Wachida kundiona wasvika ndisipo. Waibva wasvika ubva wapopota pane mudzimai wangu. Wachipopota wakati ayi ndinosvika kwaJames. Hazviiti izvozvo makore andagara panapa chii zvakadai zvakadai. Ndinosvika kwaJames. Ndikati ah no problem. Ndichaona ndiwo. Saka ina kwabva ndakabva ndangogara ndichiti vanhu sevanhu vanga vachi vanga vachipopota vachauya kondiona. Taitoonana tichipfuza ndichiti pamwe vachandibvunza. Saka musi azouya manje apa. Eh, watsvaga munhu wake kuenda kugeza kugadheni kuya uko. Ndirimo ndikutera hangu mvura ndosvika ndoona munhu uri akwaza mai ndikati ah mai muri kuitei? Kaza andazi ndichai ndikati ah, ah, ah budai. Endai motora munhu akuisai panapa kuti gadheni kwanzi handichadi munhu pakugadheni. Ngawarime gadheni vari kumhiri wakapiwa nasabhuku. Iri siyai, iri kwanyazika iri. Ndobva abuda vaenda vawataurira. Ndobva wakauya richihwirire mai murume nemukadzi. Ndobva vasvika mumba mangu ah. Ndakafunga kuti maybe wakuya kuti titaurirane. Ndobva vasvika vakazi asaizika ndauya. Ndikati eh. Kazi sei mamisa munhu wangu kurima kugadheni uku musina kuuya kuona inini. Ndibva ndati shamwari ini ndine authority yekutuma chero munhu kuti enda unitaurire nhingi kuti ngaamire zvaari kuita ndizvo zvandaita. Handigoni kuuya kumba kwako ubaye kuita kuti zvakadai zvakadai. Zvikanzi waifana kundiona sei ukunzvenga nzvenga kudai usingauye kundiona direct. Ndikati iwe umbori nei chaunoda kuti ndiuye kukuona direct. Ndatotumira soko zvayo kana watorizwa watorizwa. Saka handiuyi kumba kwako. Zvikanzi haa unonyepa ndinoenda kunosenza ikoko. Ndikati ndikakuona uri momo ndikubhutsura enda kugadheni. Zvikanzi ndiri kutoenda ko right now. Kwabva taparadzana paya paya. Mukadzi wabva abuda zvikanzi siyanei naye. Stupid kwabva abuda vhadi. Aibva aenda. Ndibva ndabvunza ndikati unoziva mukadzi wangu uri nditi stupid. Saka ndo vakasumuka vhata achienda mberi kwako achidzoka achituka ini achienda mberi achidzoka. Saka ndazoona kuti munhu itsvake tsvake ndokuti ndikanetsana naye vaenda komangana. Ndakaramba ndakanyaya ndakagara. Ndibva ndadaidza muroora nemukororo akazobuda ari South Africa. Ndikati pano muzwe nyaya iri panapa. Ndichiitira kuti ndikati nemudzimai wangu kuti ndizotaura kuti kune nyaya yakadai yakadai. Haizoiti kuitisira vakakwana pa umure vanhu vemumba. Ndosaka ndakadaidza muroora kuti uya uzwe nyaya iri panapa. Hapana wakadaira yanga iri nyaya yangu naye tiri two. Wanga wari wangu akangoteererawo. Abva apopota abva apopota abva apota kusabati. Vanako kuti kati we are wasting your time. Dai uri munhu ka ungadai wanzwa zvandati kugadha ndisida kuona munhu kwako. Zvamakatorima zvakatokwana. Gutsikana negadhi ramakapiwa nasabhuku mhiro. Zvikanzi ah alright. Tichaona yekutamba but uchanoona tiri koko ndikatewo ndobva abuda vhari. Ndobva aenda. Saka vanhu vanongotaura vari mudhuze kati ah ndonyaya yedani ndatadza kuwirirana nani nasakanyanya mari regadhi ndirapa. Zvikanzi aiwa pamucha uya achidi aizotidaidza kuti tionesane tiwirirane zvakadai zvakadai. Tizoti zvakamira sei sei. Ndikati but chinhu chinetsa ndechimwe magari chendera panapa. Saka chena ndini ndakamupa yadii. Ndini ndakatomira kuti mukoma musadzinge munhu awakauda iso. Chiwiriranai kuti adini aone pekugara pakasununguka. Mukamudzinga uchatanga vheri kuenda kuwaka uko. Iri papo ipo papo ndatora stand iyi kwanga ati kwanga apo ndikati iya yangu haisi yako ndinoita kupa chi kupa stand pana. Saka nhasi wakumuka kuti wakatengesa stand yangu. Ukaisa munhu achazokudei. Saka ndato confused manje kuti musa unourayisa. Ndokungati zviri kugona kupindura chakadii. Musoro yekumhanyi. Inini ndinoitwa Cecilia Chikuni. Nyaya iripo ngeyekuti sabhuku Nyazika eh, wakati rimai makondi mairi iwawo tikagutsikana nemakondi mairi ndopaakabva kotengesa stand adaro izvo kuti rimai makondi mairi kugara kwacho hatisi kugarisane zvakanaka at times anotora makiyi angu chigara nawo kumba kwavo at times anopinda mumba mangu chitora chikafu changu aishandisa mwana wangu ari pamba pedu Mukomana mwana wababa mukuru achivinda mumba achitora chikafu achiendesa kumba kwavo achituma mwana mumaraini achitenga chikafu cha kunyepa here kuti ndakambatorera 5 liters yemafuta mwana aenda koba mumaraini kunyepa here kuti akauya nemakii kumba kwangu nyaya hayo yemunda asi akamboenda mai acho ndakamboenda nawo kumapurisa makaenda akamboenda saka iri kuperera mapurisa isusu yedu ndei yenye yegadheni ndakati muri kutimisa gadheni inini ndine madhumba angu arimo ndakachera ndakaonini ndakachera tine mvura yedu irimo tinotora sei is not about mune madhumbe arimo kana magwere arimo kana chii Mubvunzo kuti garden nderani? Garden iri ndakabvunza mbuya Nyazika ndichiti mbuya Nyazika zvimakuuya kugarden neviolence. Imi muri imimi muri kuzi makapa mbuya Kajanda garden. Maakuita zveviolence ngei madii kungouya motaura kuti mai wei ndiri kuda tiri kuda garden chimira kurima. Ndozvemakuita zvekuti izvozvi zvimira izvozvi inga ndavotukana nemi. Madii kuuya tanyatsotaurira. Garden uya nyazika akati garden ranga risi redu. Garden ngerevanhu vokwaMusoni. Akangosiyawo magadheni kubva ndaona kuti magadheni aya ndichapedzi kuarima aba rekerai ndivowo mbuya padoko pekuti varime ndozvakataura mbuya Nyazika. Izwai mbuya chatikuda musadhobhe dhobhe mukabata apa mubata apa mukabata apa mubata apa toda nyaya one toda kuziva kuti magadheni ndeyenyu here muri kubviswa here zviri pamutemo kana kuti hamusi kubviswa zviri pamutemo ndozvatodii ndozvada kubva Tazwa kuti isusu minda iyi kuti munge muri pagadheni apa ndeuko muri kutaura kuminda kwamakapinda ndaona ka muri kuwirirana nazvo zveshuwa takapiwa madhiga mairi nechii tikabviswa kwaigara kuzvichuwa kugara pari chii pari nani asi ndiyo nyaya ndoramba ndikutaura kuti no ukabva kwawanga uri kugara uchienda kumwe pawanga uri hapasiri pako hautowapiwa pangu kunzi chibva uye ugare pakanaka woramba kuti enda pangu asi ngekwangu uri utii saka uri kuti here pawapiwa pasi pako futi Changamire, nyaya iripo ikuzoti unofunga kuti pamwe kwendakabva kuchiri kwangu nekuti unonge wakatorerwa kapo unonge wakapiwa pacho uri kuuya kogara. Madhiga mairi amakapiwa kuchinawo Tinawo. Dzimba dziri pamakazi muwake makavaka here? Dzitoripo dzimwe. Ndopadziri handiti? Pane minda yamakawirirana kuti muchapiwa pane here umwe makazotorerwa? Hapana munda umweni watakawirirana kuti tichapiwa. Saka toti kwakanaka. Handiti toenda kugadheni. Muri kutaura here mega kuti gadheni ranga riri raMusoni. Musoni ndobva aenda. Kana kuti aenda imi makazopiwa nani? Nambuya Nyazika. Mbuya Nyazika ane maruramiro api kupagadheni? Ipo papo hatizivi. Rekwamusoro. Hatizozivi. Ndakamona panotaura pane nyaya. Ndopane nyaya chiro. Zvakafanana kuti gadheni risi remunhu hamuna kupiwa. Because the fact yekuti munotaura kuti mbuya Nyazika ndiye akakupai it means kuti gadheni ranga rina mbuya Nyazika. Because mbuya Nyazika ainge asikakupi gadheni risiri rake. Handizvo here? Ndokubvunza zvawataura tobatsirana nezvawadii tobatsirana nezvawataura andika mativi makapiwa nambuya ani Nyazika meaning kuti mbuya Nyazika ndiye anga ari muridzi wechii wegadheni ende chamusiri kuburitsa manje pamakazi nambuya Nyazika gadheni iro makapiwa zvachose here kana kuti makazi zvomusina pekurima rimai Ipo papo handichazivi ngoti mbuya hapasi. Kana musisazivi zviri kureva kuti hamuna kupiwa zvachose harisi riri panyazika. Dai mamuziva kudai mataura kuti ndakangera kuda. But the fact yekutotaura kuti handichazivi pamusoro akapiwa ndiani? Zvetisi takasara tindorima tichiti zvino zvakasiyiwa ndimbuya. Handisina kuzvitaurira. Akapiwa ndiani? Ndimwe. Akapiwa ndimbuya Nyazika ndiani? Ndimbuya Kajanda. Hamusimi? Eh. Saka hamuna chomunoziva. Andizere mbuya. Kwangu mutauro muzere. Mbuya Nyazika, mbuya uni mbuya Kajanda. Mbuya Kajanda. Eh. Wakashaika. Wakashaika. Eh. Saka ndokune nyaya. Mbuya Kajanda ndiye aiziva zvakataura nambuya Nyazika. Imi hamuna chamunoziva. Mune here pakanyorwa pamuri kuti zepepa iri rinoratidza zvakati? Hatina mbopiwa. Hamuna. Kuti mbuya wacho wakapiwa pepa hatizvizivi. Hapana. Saka kana pasina zvinorevei? Kana pasina. Yes. Isusu tine mvura yedu irimo. Gadheni ndanga ndagara ndakawataura sina nabasa negadheni. But mvura irimo. Saka muri kusiyana sei? Kana mbuya vachiti kubva pamasteps apo kusvika apa, iye muri kuti ground rebhora. Because ground rebhora 100 by 100 hectares. Chidoko inini kuona kwangu madziso angu kazvakaita kubva pamudhuri apo kusvika panoperera mafirisi. Chamuruda imvura here? Mvura irimo ndiye takagadzirawo mvura yekuti Murikutaura nawo kuti mvura yacho iripo. Ndozvitaitaura kuti ngatozwisisana kuna mambo, ngekuti tikaataurira ari ega anoti pinda mvura muchatora, opedza wozochinja futi statement. Ndo problem iri kuitika. No, it's okay. Sir, the issue is not, it's not about ownership. Muridzi chinhu munomuziva. Asi nyaya iripo ndeyekuti muri kutadza kushare. Ende fear iripo ndeyekuti pamamuri ipapa mungabviswa ipapo. Muri kutya kuti kuenda kwenyu mvura inokwanisa kutadza kuzodii kusvika. Saka imi chamuda iassurance yekuti Nyazika haasi kuzokuvharirai mvura. Ndizvo here? Ehe. Ndizvo here, mbuya? Chokwadi. Ndizvo here? Ndizvozvo. Sanyazika. Pamusoro changa. Mazwa here chimwe chino? Ndachinzwa. Machizwa. Pachimanyika. Eh. Pachimanyika chedu. Eh. Patakataurirana ndipo wakadai akati asaizika nyaya igadzira yaitwa zvemutauro. Asi akacherawa dhemu rangu. Ndati kumba ndoshandise mvura iyi. Towirira tichitaura tichinzwisana. Kwete kuya kundipopotera pa. Nyaya yekuzondipopotera manje nekundituka chiri chinhu changu ndipo takazopesa ngati come and get out. Zvazvina kungoshata because ndinoona mukoma wariko wariko kuwa makati iwe rima apa, iwe rima apa, iwe rima, asi mvura yenyu imi munhu. Waigona kutaura kuti asaizika taiswa zvavataura. But hona iwe zvondandaita ndandaona kuti ndaonawo mvura. Tinochionesana kuti watora mvura yekufamba wakadai. Oshandisawo. But kukura musoro kwaari kuita manje. Nekuzondituka kuti stupid. Uyu akandituka kuti stupid aibva kuda kunzi. Alright, it's okay, taizwa. Saka nyaya yenyu ndeyekugarisana zvakadii? Hausi kundipa wachiremera basa sabhuku because ari kundisaiza. Chizwa ipapo, dzikisai maoko. Nyaya iri apa hapana nyaya. Nyaya iri apa ndeyekuti vanhu endai mugarisane zvakadii. Muchibva panapa, mukaona mukupana minda nekuita sei zvese. Isai nekuti wakanga waripo before imi mwaiwirirana. Asi imimi ndimi mauda kuchinja zvinhu zvazvagara zviri chii. Ukaona munhu achikwanisa kushamwari ibva pauri pane matombo apo, uya urime apa pakanaka. Isai nekuti vanhu vari kuwirirana. But imimi ndimi mauda kuchinja izvozvo. Hameno kamweya kacho ika kakuchinja kakuchinjurudza zvinhu. Muri kukaona. Sanyazira. Pamusoro changa. Imimi sanyazira. Kana madzoka uko, endai moitosa sabhuku. Sabhuku ndibaba wechi wemutana. Ipfuya varombo. Maizwa baba? Sabhuku ichi pfuya varombo. Mapenzi ngeako, waroi ngewako, mahure ngeako, wanoba mvura ngewako, wanotsiga mvura ziri pamutemo ngewako. Handiti vanotuka stupid ngewako. Saka unofanira kugara wakare. Unofanira kugara uine chi uri ready kuti ndinokwanisa kungosangana neanything any day. Muenzaniso pamusoro, muenzaniso mazwa kunzi inoperera kwaJames. Mani makuona chimiro. Saka ndosati James wakuti aiwa, zvamukuita izvo hazvisi kudii, hazvideserve kuti munge kusvika palevel ipi iyoyo. Let's go back. Vana mbuya, ipai sabhuku chei chiremerera chake. Mapa sabhuku chiremerera chake, mopa futi chiremerera kune chinhu chinonzi next door, usahwira. Remekedzai chii chinhu ichocho mubanze, munhu mukuru stereka. Saka learn to share nemubanze. Kana maona nemubanze maakurasana, dzokororai mugarisane zvakadii, because kana paine munhu anoziva kurwara kwako kana kunakirwa kwako kana kudii kwako mubanze. Saka mukaona musataurirani, pane chamudii chakatokura chakudii chakunetsa imi mwana. Baba, hondo painotanga, toziva hondo inotangira kuvakadzi, yobva yazosvikira kunana baba. Kana yaa kunana baba manje, inenge yamai nhingi nababa nhingi versus mai nhingi nababa nhingi. Yabva ipapapo. Ya baba namai nhingi nababa nhingi nemhuri versus baba nhingi namai nhingi nemhuri. Iwewe manje semunhu akadzidza newakomana ndakutuma manje kuti mangwana endawaoneka chii kanzvimbo kari kutaurwa ari pano kakamira sei wobva watobva ipo papo handika pato nechii solution wanhu wagadzikana usiye wanhu wadii wagadzikana izvi kurwa kusarwe mvura pane mvura chengetanai garisanai zvakadii handizvese kanjani Ndizvo chaizvo, ndizvo ndikuchema, ndizvo ndatanga kutaura. Kutaura kwamaita panotanga kutaura Eh. taona kuti history yenyu yakanjanda nanyazika haina kutangwa ndimi ba. Pane vakatoitanga kumashure vachifamba naye, saka musapwanye history yewanhu ba. Imi yenyu yemukutanga iyi yakashata iyi mozoitangawo yenyu later. Chimbochengetedzai chii yekare yakasiyiwa iriko yakanaka. Amen, chaizvo. Right, andei iwe yoita basa rako mangwana. Thank you. Next case.